Vota. Uri kuitei? Where did you know for that? Wa fonere ikumbi. Muri kudya iko yenyu magoni. Epo. Maje. Nai wapota uri kudya iko. Oh, kuti vangodana. Uwe pota. Baba wako vari mufoni vaudze kuti vabude mufona. Uri kudyei? Vafanani kwere. Iwe atakira. Vafanani. Na dedu wako. Na gogo wako. Wari kupi gogo wacho? Kazengi. Gogo wenyu wakanaka kule. Wari pi gogo wacho nai? Ari kumba. Kupi? Kumba kwa gogo. Kupi? Kwedu. Nde kupi? Kuchigomo. Ah, saka una gogo iwe. Ko waka wandire. Waka wandire. Waka wandire. Waka wandire. Oh, takeda. Waka wandire. Oh, takeda. Awo takeda. Ikuvi. Hello. Ko budjari. Enda chikoro. Ko imise ko musinga indi naisisi. Oya nama. Ota. Nai misisi se musinga indi. Ha. Se musinga indi ku chikoro imi. Yeah. Sei musingaende kuchikoro sisi, makawandirei, wakawandirei. Wafonerei. Ripota, wafonerei. Nai wepota. Ngutaura nani heli? Nawe. Aiwa. Ngutaura nani kupi? Ewo chindi igino. Kuti ndadi. Wavaona here vanhu ava naiwe Hailey. Ha? Wavaone. Yeah.
Waona here? Takira. What Takira. So the queer I like coke. Go. Now we're porter. Very porter. Hansi na tete. And go kind of move around. Zenda ku beach. Huku ya ku beach. Yeah. Huku ya ku beach here. Hold on. Harry Potter. Where did you watch? You are Potter.